Tukijenas nas Tichivakira Tub icho nekuplasta kuti zvimire zvakanaka. Alright. Saka tinomboradza plumbing yedu. Singi yakazoiswa ndiplumber vedu ava. Vakazoisa singi zvikakonektana muzasumu. Plumbing yedu iyo moibona ndizvo izvo zvakazoitwa. Hande yekuseri. Chimbonoona zvekutaurwa zvacho. Tiri kudomboshava guys. Saka izvi zvinhu zvikuda kuenda matoilets futi. Mukuona pasi panyora papa. Matoilets ayo ndo mukura masitas akaiswa. Ndichadzoka ndotsanangura papa. Then ichi chindeche uyu zvakare umumu yakatoiswa nigirikini yedu iyo chamber. Saka ndandikuradza plumbing yedu kuti ndopa yakazoitwapo. Then yamuno muchemba yakaiswa neuyu zvese. Then tsabululu ndo yatachipesa kuisa nhasi kamoto taura tuni. Chita chitikapa. Plumber akauya akaisa ngikini yo waita chinas. Chinda mberi kwacho. Ndo usikuoneka. Plumber akatisetera tab yedu so that panga pasina kuwapa saka tazowakira tab yedu tobva taiplasta kuti tile anozoya achisema tails ake after ipapa zvinhu zvaoma zvakanaka. Saka dero ndobva aicleana kuti ito smart. Saka guys tauya kuna Maxensen ndakwaya tiri nevanhu 2 inini naBaRuva na tiri 3 sorry inini babaruva na kamoto uya anonyanya kuimba stereki ndiwo ndati ngauye kuno andite this tub then babaruva chimuassista zvakare saka ndasora tiri kuno zvedu kudomboshava tichipedzisa kuisa tub yedu in case amwana kuno kuti pamwe wagona kuisa matabu saka plumber wedu ndiye akauya otseta this thing chedu uyu chachoni wanowana kubereko chinenge chiri combined ameno tinonzi chima terms zvasvaswa nemaplumbers then wadero ndobva tauya bvatavakirirwa nemabricks then apedza bvatanga kuti sei kuchiplaster apedza asati achiplaster mukati muno zvinofiliwa zvose zvichifiliwa vamunoona meso mafiliwa kuti yedu chigara zvakanaka nomozviona ukanzwa umu chakagara meso chakagara zvadero manje plumber wondofunga chapa zvanozoitawo amene kuseri futi ukoko then tile anoya kuti oshinyatsokuisa matiles ake pasore pekuti paiswe matiles agonyatso kuflashawo zvakare ndo zviri papapa saka isusu I think ndofunga kwedu side kunoku basa rambofamba indo cement yasara kunoku plug kuna pane magepi kuda nogona kuda kuzoishandisa zvakare plus munomagara munhu anenge achiita sei achichengetedza zvinhu kuitira kuti zvisazobiwa hamozviona manje oya kunoku akuchina basa kwatopera saka kunoku ndochi saka pachazenge pachidini pachivhugwa mvura naiwe ndatimudiko utodidididi wotogeza maoko ako panapa otofamba bhuku edu pane zvimwe zvinhu zvedu zvinomo toibhara redu mabudisa zvose saka ini ndodhora kaiswa lakiwa kai ranguvhara rinoda power handina kunyatsa kuningirira rinoda kuzoplane vanhu zvakanyatsogara saka chaita sei pawachaita matiles I think want to replane futi saka wodai waenda kuside grey saka patakutokiya ka muna ndasema kusutanga ningirikini tigonopamukidza ke saka I think for the meantime pangu ndambopedza ndofunga tomboenda kune imwe project saka ndandiripo zvedu chisora tese chiono plus haukangoiti kuti usingaoni kakuti next time pamwe chimoto kana kuti kamoto anogona kufuma achigwara munhu wokuti ndogona kuisa tabu woti ingoisa ndisipo ko kana akazoisa nezvimwe zvinhu zvatisingahwisisi kana kusa nemumwe mutoro vamwe kana kwasa mabwe
mukati ndozoziva sei anombozviona. Saka zvimwe zvinhu zvinongoda uripo uchiona uchidzidzira kuti zvinofamba sei. Chekudai chematura hapana chasara nebaro chekudai so chitanga tichiitisa kudai chekudai chemumadziro icho chakafanana neichocho. Baba Ruva vachita zvavari kuita avavo handei timbonoona ndada kuona apa kuti connection yedu pane zvavakazi apa vasati vapedza ndofunga kuda kune zvakashotera handi kusaidi kuseru timboona history yangu kenyakana maburisa ngozokonzvema kuti hamuna zvamasiya izvi iye arecommendation atete akuda kuti kana iye muridzi weimba ane uyuyu achikwanisa kuzoti zvivakirirwe kuitira kuti zvisatsikwa kana kuti sei, ndo recommendation atokwanisa kuita because ibasa razoitwa naplumber. Saka panogona kuti sei kuda kuvakirirwa mese umu zvinenge zvakuzovakirirwawo kuti zvivewo protected mozviona manje, ndo yanga iri recommendation yanga achiita. Saka plumber achaya ndofunga achipesa zvimwe zvake zvese izvi, ndosaka tasiya futi chi mabags esimende ari kuya mangwana achipesa bose akazopesana pakuya kuno pamwe dai tatodi tatopedza zuva raese ranhasi zvese patozvionawo magetsi ayo mozviona musoro wangu wakadudunga. Saka tombofamba madhuku uye kwatinoda kuti tiinde kunext project kunopisa, handidi kukurevere nhema. Saka ndotombofunga ndoita sei, ndoita zvemabhanzi here, ndoita sei guys. By the way, ndakariwa simazi munda meite guys. Saka apa tikambopedza ndonga chapura naBaba Ruva mutaundi usiku tichazvifambisa sei because program dzedu dzita mazibhuku kudai, so haisi nyore guys. Program dzacho dzakati kuti pamusoro nepamusoro. Saka tichakubatai guys, bye bye.